nao zvasina kana kuchira mvura yacho nhaini. Kunashe tapiwa izvo ingani zvakaudzani kuti ndite ndei munochira mvura wani wazvo wabopa wani ngoro wani ndawadzakari kuti ndei munochira mvura wani harige ndinochira ndega gira ndiendi ndibaba kunacheka ndeuko mukadzi wanai kweye ndeupi hapa mukadzi wewe wekuti wakubva naye kumafloors ikoko gira nase kuvachingura gira ndivachingure tasvika kumusha vanhu vabva kurizi kumafloors handiti kuzvana saka ukona chinhu vanchuditika pamba pangu ndipo ipapa kweso kwauri kuona kweso svika kuseri uko it's mine ndekwangu hangatifambe usvike kumba but chinhu vanchuditika kumbawo ukange wasvika kumba siyana nezvakawanda ngatifambe toya wakagadzira ndizvozvo ngatifambe ndizvozvo parisezvi ndifamba pedu panapa papa pari nani ba aiwa handizvozvo ashu nayaskarangira mira ndikubenza oya gira ndise mabhegi munda gira ndise mba ndombogara ndadzoka izvozvo kumakadii baba makadii zvenyu aiwa isi tiripo hameno makasara sei zvenyu takasara bo handiti ndizvo vasewa vana viraiti ndizvozvo makadii awa wakuonawo ndangoti semunhu wechirumewo kuti ndizongofambe nehwani nzira kana zvozoitika kuti kuimwe yacho ikazowa pandangoti tege ndingotora wechitu wechitu wechituchi baba uyu nei handiti kodzero dzangu here nei ndikunyeva here wechituwei baba ndati wechituwei gara pasi ndini baba panapo ukada kutoda kumisa besu ngenyamukohoka takutobanetsana sit down handidi mukadzi asina hunhu ndokudzosera ndiane hunhu nyase kunditaurira mukadzi uyu ndewekuitira sekuita sei musere basa here vakunashidudzi chimbodzikama nei ndinatsokutaurire taura tinzwe taura ini ndanatsoona kuti wokuperedzeka nandatakubatsirawo kuna mabasa plus kuti uswere uchimhanya neudhipo munda kuda kusakurwa plus fonda ndasaka ndati iye akabudza izvozvo zvisiso akutibatsira pachi iwifi yenyu musikanero basa chii iwifi here vakuna shida tindiudzi ika nei ndozvanotaura kuti nei muchibatsirana mabasa nei mabasa ebakunatadza here bakunashi hanguda kundiudza iwe chimbomira ndikutaurire ndiudze tidzi gara pasi titaure handisombogara pasi handisombogara mukadzi ndewechiyungu gara pasi mutoenda kana apanjega mira nase kuti kasturi babatapiwa mukadzi nei iwe chimbomira unotsvaga nguzi